wakazosvika kuti mukadzi auchamuda auchamuda chii chikurema mwana mukadzi kani naye andisini kutonga mukadzi kana ona chandakabereka andisini watonga atongwa nambuya nambuya nyika idzo kana kumba hakuna achapinda nyaya nzipedza nyaya dzakweibotsokatusarwemusho saka handona zvapindukuya saka vana vako ukazvara nambuya azvanadzinangewo saka ambuya vari kutonga pa amai vako vari kutonga sere amai hanzi muri kutonga kai hanzi muri kutonga ka amai changamiri inini handisi kutonga ikoko handisi kutonga handisi kuziva kuti kutonga kwacho kutonzi ndiri kutonga ndokukuti zvinziwo zvavataura ambuya handine pandinopa control kuwana wange nyika kana control mudzimai wangu wacho ndovanopa control ese hakuna kana mwana umwe chiti anondizva anomuteerera zvavanodzwa nambera zvanoteerera saka murume hauchamudawo ini murume ndandinomuda zvinova zvakandikogupuro izino manikidzwa zvisingaiti saka toita sechii chauri kuda kwavari manja baba ini ndakuda zvinhungo zvakashanda makasenza chii nechi tikati tikashanda tikatenga mombe nechibage ndovaitengesa mombeyo vatashanda futi vatatenga gecho varitengesa vari zvinhu kunombudzi kunombudzi ngani ndodziri kuumba iko hanzi zviri pokutanga takasenza ukatengesa zvinhu pombedha uriwo mbedha ndowako kaiwe unoziva kuti mbedha ndomukadzi mbudzi dzochingomba kamukadzi dziri tu hanzi wandatengesa ndakwanisa kuti uye kuno kudari ipapo ipfidzise kuti vaida kuparadza zvidziyo akatanga kudya imwe ndisipo mukadzi wake akatora mukadzi wachituma uyo uri avaiguru saka hauchadiwa saka iyoyo mbudzi yakatoitengesa nechisimba ine ndisiko kumwe achakutsvagira imwe mbudzi yacho wazvinzwa anotsvaga $30 nombudzi yacho chiendai panze mopedzerana nawo kuvashiya nezvavo zvinenge zvakateerukei endai nomunhu wenyu endai yepfuma yepfuma okay hanzi uno nyaya yepfuma hama yangu nyaya yepfuma iripo ndiyandakati nikurwa ndakarwa hambuya akati handina kuroora saka hanzi ane tsamba kuchikonzika akaenda notora mombe nasadombo aindisa pfuma yangu mbomira wakabvisa mombe nganiwo wakatwambe 3 sikonzi naye zvitsamo zvisindakabvisa mombe dzakawera taura yambuya nokuti hanzi ndimunotoka changamiri nofunga nhasi ndege chipiri nyaya ipatakauya shuwa mukwasha wangu mombe ndakakutaurira kuti ndakaenda kuMozambique anga asina chaanacho kubva paupenyu hake ndandisina kana zvese zvandakapiwa kana chinonziwo machira kana chinonziwo mbudzi dzokusungira kusvikira vana avo vakura avo ndopandikazosimukawo ini ndichienda pamambo Rusambo ndikanosvika unomhangarawo pamambo makapombe ngani chikonzi chikandipa mombe 1 kuMozambique iye kudare kwacho hana kuya ndikazotonga nechidhina ndikaenda rutatu ndopandikatumwa nechidhina ndopakazouya chikonzi chichinditora kuti tiende kuMozambique tinotora chimombe uye zviye changamire kutonga kwandiri kutaura kuti ndini ndinotonga mombe kuMozambique ndizvozvo zvandikataura pakutanga ndomapiwa andikaitiwa mombe idzodzo ende pandikapiwa kudare kwacho akaramba kuMozambique kwacho akaramba ndikaenda inini nochikonzi ndikanosvika ikoko ndikapiwa mombe yangu 1 nababa wavo ndovakandipa mombe nomukoma wake anga aripo ndovakandipa mombe iyoyo ndiyo mombe yandinoziva yandakapiwa changa
Wani dombo? Ndana. Dombo? Ndipana. Tuze. Ya tuwe. Taura hoyi baba. Ondo taura ndipana. Ya. Usanyore kana uri domba unyore. Hautarise mubhuku tuudze zvaunoziva. Gore ra 1994 ndopakaroorana vanhu pabenja. Baba mukomana uyo wakanditi ndiendere kwamutongai wangu. Shuwa ndakaenda. Wakanyora list. Wanyora list. Ndakazopiwa macard box. Nemari enda $300 yerusambo palist papa ne 500 tikati we anzi ichaita sei ichateera 2012 ndo muna Oktoba ndo pavakaenda kwavari kutaura baba mukomana wagara patuti kuMozambique uko wakaendako vakazouya baba mukomana wati Sadombo kajamba. Ampungu wanga wakauya ndakawapa mombe 3 isamu record yako. In short. Kuri right ndo zvaunoziva ukaudzwa zvausina kuona. Wazvinzwa? Iwe ukaudzwa zvausina kuona tinotenderana. Zvakaitika ndati ukaudzwa zvausina kuona totenderana here? Asi ndandida kumbotsaranguira. Mira kandikutaurire. Ndati wakaudzwa zvausina kuona. Wanga uri kuenda kuMozambique. Ikada musaka ndati wakauri right kutaura chokwadi. Wakaudzwa zvausina kuona. Gara basi. Tinemwere kuti nesi yatinowana inonge ino proof. Samba kwa Mambo wacho ndiani? TV samba. Munoiziva here tsamba yekwamambo iyi? Iwe pabuda kundinetsa tsamba yako iyi padiki diki mombe dzikabviswa 20 chi 2012 padzakatora pada kundinetsa ndiri fast pakunzwisisa fast pakuona tsamba ikatarisa inondudza kuti tsamba yakanyorwa rini kuitarisa isina dhevi kunyora kweingi kunotaura kuti ndiyanirisa tsamba inoratidza kuti ndiyanezuwe samba ndikaenda kuMozambique nababa Oda. apapo titakuisa ipanzira samba ndikaenda kuna baba Mozambique vakati pakatwa mombe zvasizvo kuita atina mapatikati yatikasirwa saka zvoita chienda kuna mambo vakupe tsamba yekuti vakuita chimbonibvunzi zvavo ndopanenge pasvika tsamba yandaanaenda sichanimira wanzo ayo handisi kumbokupikisa asi ndoda kuwedzera ndichitida kuwedzera chokwadi chandikuona ini chokuti tsamba ndakaivhura so inotaura kuti yaane nguva yaita se yanyorwa asi andambotarisa kuti ndeyadheti yarini but ikurudzwa kuti tsamba iyi haina 4 days yabva kunyorwa ndizvozvo saka purufu yangu haisi kunyatsokuti gejegeje uzvinzwa yedombo ndoda kuti kana achikwanisa kudarika mambo kuno vanhu variko kwarusambo handidi ngakuye kawitness yako kwakareba ivo vakati kana zvanetsa nyachi ndikundoti muidzorwa heya kuno kwatika chimwe tikatora mombe papakasafonambizaniwo dzichikonzika chikatora mombe no handisi kuramba kai hapana chanetsa kuda umbowo noti vanga vatumbo teerera uzweka chanetsa kuda umbowo tikuti uya ino munhu ano umbowo kana chikonzi chacho uya nacho titaure chino umbowo tichibvunza chete hapana chanetsa tsamba taiona but tsamba ndati haina 3 days yapakunyorwa iutotikona ndozvandiri kuramba chete ndoda kuti uya ari kurekodha zvinhu zvaakaudzwa zvaasina kuona chete handisi kuramba mazwi yamambo uye akamuchira no ikoko hakuna basa kuno basa ndokwati kutaura kuno basa ndokwatakamira patine mari dzauzapekuti zvese zvakakutaura umbowo hwake hwaari kuziva hatisi kuushora tiri kuugamuchira chiti ngaataure chokwadi asi chokwadi chiri pono chokuti bheki ngaanotora munhu wokwamambo nomukwidza parushinga padhuze mouya tione kuti ndozvii chete that's all chii mwana munhu akandiroara ndikandibvisa mazino
ari kupi mazina acho akabva aikuzunguzika yese akakurova rini inge 7 iwe wakaregerera kumapurisa kumusungirira ivavo manje zvakaita ndanga ndisina change nacho ndanga ndisina andinacho kana mari kana kukutizira vanokupotera ndandisina ndasati ndavaziva mazima dzangu dzaigara saka apo wafunga kumusungisa here nokuti ndiyatatana kwakudzorera nokuti akuramba ndizvo ndachirema kaini mazina achaja mudzoti wakandikuwadza ndaachirema mazina achaja kuwandiramba ndibhadhari unomuziva basa rake mudzi alfred mazina akandiremadza handisagone kudya apo wakandiramba nobhadhari zvimazina asi kuzviziva ndina vanikaora vanikakodza mazina kana chiramba iriko kumapurisa iriko nyeyo handina pandikambomurowa handina kana zvomwechisa ndikamurowa handikwanisi kana akotomona ndikada kutsiudza ndivananzi kuporisa usamanzita kuti handisakwanisa kugara nayo kuti tisvike panguva inosiri pamwe chete akundienda kubasa kupurazi kuchenda chibage indashanda pachimena akaenda katumani ndikati no indakuchiya kumba chiyai kumba vanhu vatanga kuramba kupurazi kanosaka namba dzamaneja kuti namaneja ndinofaira zinachi sina mumano nditonga munhu yakuti uradziwa neni handina mumano nditonga iyi makapedza rengita bonde 5 years ndati makapedza rengita bonde pano makona ichanisoiziva ndete saka bonde hautoriziva handikuziva kana aita akauya kumba vananga akasingatsike aiperera mukadzi wakumbika nawo hanzi bonde haundipeka here iko ndokunonzi kunyeka pandakapedza kupinda mumba make pani pandakatanga tadambudziko ndikasangana naye Nyamaropa Mabhora ndikatanga kufamba ndichirapiwa ndakanzi no irume kwanjisiwa ngokure haka yenyarara kuvachuroka iwe watiki awanyara dzaiva newe nyara dzava taura dai ndikasangana naye Nyamaropa Mabhora kwanza kuna pakufamba ndichirapiwa muno waishandira iwe murume unonyaya kuti ukajiswa ngokure haka ngokure haka ukaenda mumba mako kasomupire yako nagura karipi irobe kune unapari pakachekwa ngakuriwa ndikasomupiri ndobinza kuti ndakajiswa ndorita mzokutoka ichi singazauri kuri goko rwanga goko rehaka pangorini ndaenda shuwa kumatatu ndikafunza piri yangu vanatoa gorikadi ndikabuda wengacho kakapiso ndonzi pisiyo ndiwakadi ndakaisa ndiyapara chibhuroka tsinga dzako zvoti ukasakasika kurapiwa chapesera muziviza chiu ndongandipatapedza kupinda mbamai igore ripi hai gorapira paseri ukabva watusiya bonde racho kwete kuti ndikasiya bonde indaiga kunobasa kuchini uyaigakumba kuchinga ukabva warega kurara naye gwaipapo pakusangana kwadamira kusangana ndichifamba ndichirapiwa waona kuti bonde rako ndaona kuti bonde ndikasangana naye ndozvimba mabhora handingatora goko rohakakaiwovadhumisa mumwe mabhora handizvizive shangavira handizvizive ende kavarapiwa kwacho handizvizive anombobva arapiwa asi kuti iwo ndoitofona chibata inini uroi iwo ritunu mukadzayo vakaona kana kahwara nogumbo kufona kuti ndiwe ndiwatiroya asi iwe unomuda zvako waimuda zvako ndaimuda but iwe makore shayo kuti ubonde usvika muko ndo zvakauta sai toite hakuna kusvika makore ayo makore ayo kunyika haina kusvika makore ayo kumba ndaiti ndikayakubasa kuba ndatorova ndichienda kubasa ndidzoka ndichienda kumba but pandikabvisapinda mao pandikataita mudzibhedoro ndakamira kupinda munhu kumba mao saka kwamaini ukapinda mabhora azvimbe aiwa kubva ipo ndaita dambudziko ndaiti kungobata chinonzi mukadzi chete ndoita dambudziko powe zvinezvi pauri kuenda kwamaini aiwa handisi kutora basa ndainsopota asi kwamaini akuzvimba here handisi kutomboita kana bonde racho handikwanisi kuita bonde pazvimebonzi tikaita bonde tinozasititanga kudhonza nakurwadziwa so ukabatwa haitombomira kana mucha ndinotora dambudziko pandiri papano ndichitofamba kutorapiwa pamusoro ipapo pavari kutaura kuti hanzi zvoni ndikamusunga ipapo vakabva pakatora mukadzani vakabva panana mimba gorero iwe ukamusunga ndikamusunga akatobvunza nambuya wake kuti naiyo musikuru kweiwe mwana uyo wazomuzvara sei iwe uri kunzi wakasungwa nomukadzi mukuru haana kupapindura ipapo mukadzi wacho akandinyepera kuti hanzi ndamuistira mushonga wekuti aende mumapiriyodi asingagumi
vachitsigirana. Ari kumukadzi wake? Wauya wese andisizotani. Mushedzi amainini wake? Amainini uya. Amainini uya. Amai wene mwana wetu samsi leo ni wali ni maana yeye Kapo hai no vesi vari pamwe chete. Awaneka nobasa pa ndiwachira moto watanga umba. Oh. Saka asi wai nani manje nasi. Zana sodombo ni wapi? Ase kuroko. Ase kuroko wai watu wai nani? Zana sodombo. Gara pasi no mwana ipa peji ba. Mupe murumo wako mwana. Murumo yakaita bonde kumba kwenye kunofa here. No itatangamira asi damuzongo kuti wakaita bonde nene. Vanenge vakatitsingadza kuti Mabhora wanarashi. Asi unonyatsa kuti bonde riri kusevisa zvakanaka. Bonde hongu. Asi kana chinge tapedza izvo ndinogara kuita mino wacho. Mwana ane nguva yakati wakura sei mwana? Mwana ni 1.8. Apa mwana vangati? Muri tu Kune asi bonde muri kuita zvei? Unonyepere kuti bonde uri kuita zvina zvakaita nyaya yekuti ndekuda kurapiwa kwangu. Aiwa tikuwirirana but tikuti bonde usanyepe kuti handisi kuita inga mukadzi ari kuti uri pabonde rakanaka. Ndinoita nguva tomanikidzira. Rakapedzisira ringi bonde kuitika pabonde. Iwe uri kuona sei zviri kuitika pakati pevanhu vaviri? Iwe unongoda zvako. Indomirone zvangu kana dambudziko riri kwandiri ndongomirone ndega. Ivo vari 2 vanopedzera navo vari vega. Iwe unongoda bonde rako. Bonde nditori da. Right. Chiendai apa nyaya takutaura ndekuti chiendai panze. Nyaya yopfuma tapedza chitiki. Munoona kwarusambo muya nomupurisa kwarusambo. Anoti chiwe. Awali apa baba wangu au ndamema. Nifunga babao ile futa lugha ya kale bali sasa kama secretary. Baba doronu kabisa na mai. Asinyane sa baba na mai. Baba wani munhu waifamdzana naye. Munhu asa okutosha. Pama chacho volgati sina. Saka uda kuti kubatsire nei? Chata kukumbira kuna baba ndi. Kana waita kuti iwo asikuda amene takumbira tongo popa sasa kwa kaji amene ndisa menda kuchengeta wana wewe. Wewe zitezo kumabasa. Wachingeta wewe. Alright. Ndeye kuita discussion banze. Wana high point. Rekaiti pane mumwe munhu wekuti akakura. Cherai munzwe. Munaka baba namai vakarambana vanotora mai vakagara nani. Navo zvirimo murudzi rwenyu. But asida kutora nekumhanya, toda kutora nokuita sei? Nokuwirira. Endai panze but pano nyaya yepfuma. Pane pfuma tapedza kudhara. Pano nyaya yekuti uyu pano zvinhu zvavakasenza vese zvaanofanira kupa mabi yake. Munoita izvozvo mudzoka. Ngeje natenga rigizisa tikatenga mutano. Notakupai vanhu kunotaura. Thomas Kazingizi.